muchato wedhinyati family hauna kuzopera musha. Hi guys, welcome to T-Files TV. We are back again with the latest gossip, nyaya dziri kupisa dziri kutenderera social media. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. Nyaya iripo ndeyekuti muchato wedhinyati family wafamba zvakanaka, waitika nhasi guys. Tinongoti congratulations to dhinyati family. Yanga ine 30,000 vanhu vanga vachiona palive yavo pafacebook. Zvinhu zvashamisa vanhu, macelebrities akawanda anga ari ikoko, vana Madam Boss, vana Mama V, vana Lorraine Nguyo, vana Hati Pere, vana Jinimbi Light, vana Mofela. The list goes on guys. Tinongoti congratulations. Zvinhu zvese zvazviri presentable, zvafamba zvakanaka. Paripo zvavo pazongobudawo vana Mama V nana Ngoni vachirwira chikafu. Hapana nyaya papa, kwakurungoitisa kuti vanhu vaseke, vanhu vanakirwa. Munongoziva mega vanhu vecontent. So guys, ndo nyaya yanga tati tikuigirei. Munongoswera muchichema muchiti tinokunzirai nyaya dzisiridzo dzega. Iyi ndo manje inonzi nyaya inofadza, because dhinyati family yazochata. Munongoziva mega munhu ari kuva manager yavo yakazvitaura madays akadarika aya, mayezi adarika, achitaura kuti dhinyati family ichachata, of which yachata, which means dhinyati family iri kuda kupedza this year yaachiva zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana, because mukatarisa dhinyati family yakaachiva, yakavaka imba, dhinyati family yakavaka shopu, dhinyati family ine zvinhu zvakawanda zvairi kuita, zvakawanda zvakasiyana siyana zvinovengwa nemuroo. Izvozvizvi ndo zvinovengwa nemuroo. Asi tinongoti congratulations to dhinyati family. Vachida vasingadi yachata, yanga ine 32,000 vanhu vanga vakazara kuti ti palive, nesu kuti hatiri toripo palive pafacebook. Zvinhu zvafadza, zvinhu zvafadza vanhu vakawanda guys. Tinongoti congratulations kwakune vanhu vakawanda. The list goes on. Vana Levels, vana Ngoni, vana Madam Boss, vana Mama V, vana Lorraine Nguyo, vana Jinimbi Light, vana Hati Pere. Vanhu vava vakazara kwaku almost ese macelebrity angari ti. Asi outfit yanyanya kufadza vanhu too much yanga iri yaMama V na Lorraine Nguyo. Wow, it was nice. Vanga vakapfeka zvakanaka zvisingaiti, vakabva vati kufitana kuita ngemukadzi nemurume. Handizi guys munoti kudini yazvo. Mamboona here muchato wachona? Maiona here wedding yacho? Kana musati maona, please manyai kufacebook kwavo munotarisa. It was so nice, it was so sweet. Zvese zvazviri presentable, nemota vanga vaine masponsor. Zvese zvinhu zvavo zvazvifamba zvakanaka guys. Nothing went wrong. Zvinhu zvavo zvafamba zvakanaka. Tinongotenda, tinoti congratulations again and again to dhinyati family for the wedding. Madadisa guys, madadisa. Ndo zvinovengwa nemureo izvi, asi vachida vasingadi mazviita magona zvisingaite guys. Tinokutendai zvikuru. Pamwe vanhu vakawanda vachatodzidza kwamuri, because imimi muri couple yakabva kure muchitambura, asi nhasi mazochata, mane mari yenyu. Thank you so much.